Saka ndeipi German. Zizei. Hapana, mnetwa nini? Mnetwa Genesius. Aiwa kajisura stara yako ke washoro ujinzi Genesius. Genesius Mugogo. Washoro? Kukwekwe. Okay. Kwekwe yakakura. Kumbizo. All right. Kumbizo. Ko kunotoona unotsvake chikunoto. Kunoto ndo kwandanga ndichigara manje ainenda kunokumanje. Waigara chine basa? All right. Nida basa ni? Ndiri fit and ten. Okay. Ko zvekuimba zvakabva? Ndangozvarwa ndichiimba ina. Saka watanga kuimba rini? Sinzi wakazvarwa uchiimba. Nditombobuda nditanga kutochema. Ndakazona makodza kutobuda. Chimbonzwa ka code 1 rawakatanga kuimba uchiri mwana diki. Ka freestyle kaje. Just give me your love, girl. Give me your love. Just give me your love, girl. Give me your love. Just show. Imba izvi. If you give me your love, girl, I'll give you my smile, yeah. You give me that look, girl, I'll give you my life, yeah. Cause you show me that this life is worth living when you're here with me. Girl, I promise I will take us higher than the mountains, yeah. Don't you slow me down, no. Oh, baby, come on, baby. Real reggae music, yeah. Seuchimba nechirungu iyo. Ndinogona futi kuimba shona asi chirungu chinonyanondiitira emotion. Chine emotion yakati Then akakuinspire. Yeah, ndinoona inspire na Jakiwa. Iyarega. Jakiwa, Chronics, Taras, J-Boog, Pressure, Baspipe. Yeah. Asi vanhu vanyowani ka. Saka watanga mai manje ka. Zvinotanga uchi. Chimotimbira one copyright Grigori unoziya. Usabharuke ka. Ndoimba hivi. Yapetopera? Ipapo chete? Wakuda kutoona ngematsaga akapa. Boza hapana chandambonzwa. Hauna imwe here? Kana imwe munhu wauda kuteedzera akakuinspire? Handetoni. Imba shamwa, we just here to dance. What would I do without your smile now? Yatopera? Aiwa, imbopinda ndipo uzobata chorus. You again, yeah. Wanna give you more again, yeah. Before I leave, feel me again. Capture the moment so it never ends. Before I leave, feel me again. Act like you never wanted to end. You can meet me in the shower. We can dry off in the covers and take advantage of each other before I leave. Yakaipa. Briggs kuita ngo uchistage kuita ngo ngonzi Ismail wakagara pasai. Anditelera sabani. Aiwa, ngatitebe kuna rubibere na mveni. Saka taura munorekodera kupicha pa? Ndinorekodera kunotwani. Ekuno kumanzayo chipsport. Matitesa. Timbire one song yekuchipsport yakuimba. Was choose ndichifamba netsoka
tikaenda kunotenga chingwa unondida iwe sezvandiri. You give me some love, you show me some love. Nyangwe zvangu ini ndiri mambara, anokutora ndomukanda mabara, kuti kayo ndokupushira bara. Naiwe Jido, yeah, Jido, yeah, in real time, you're the only girl I love. Jido, yeah, andina mamwe masoko, gara page go neni mdiwa. Il pari dimipie. Immortal love. Immortal love, yeah. All right. They my man. They about them na November last year. 2017. Yeah. Kugori no na 2018 but remember recorded. Yeah. Daga record nyoa knows my day so they but daga record not one match. Not no record rakupi. Kumnandi records cannot carbon content. Regerera indandi. Nai we my day Twanga wachivei, alright, real reggae music, no, oh yeah. Nai, we my day, wanga wachivei, kundesi andi chichema, alright. Nai, we my day, wanga wachivei, kundesi andi chichema, alright. Abangwa chwana obudisa msodzi unoziya. Ufana uchemera unoziya kuti my day. What believe? From your head to your toes, yeah. From your feet to your foes. We will never be apart, no. Now you yeah. Yeah. One of the songs. Yeah. Asokarora. Unoridzira kupi? Wakamboridzira kupi? Ndakamboridzira pakare pai. Wairidza nanambeu? Nanambeu namasoldiers. Tupanga Une muchitobhadharisa vanhu vachitotamba masongs akwewo? Vanhu vanotamba but matambiro acho manje because ndoimba zverudo zvakanyanya kuwandira mumwoyo saka zvinoda kunyanyonzwisisa stere kudarika kutamba saka ifanira zvavanacho ma-slow dancing songs andinoimba saka vanenge vachigroova. Yes, unongochitora bhebhe racho riripo futi paside pako. Saka kana usina bhebhi Johnson ukuzinzwa zvekutaura nemunhu. The genius music. Real reggae music. To the world. Saka, this is not Zimdancehall to the world. It dancehall to the world. I believe with Zimdancehall, not dancehall. You don't want to get. Zimdancehall, to say Zimdancehall, but maybe but it's just dancehall. But Yahweh dancehall gonna do reggae music. Reggae soul. Because in R&B soul, reggae, roots. Saka one day ndakatsvaga dub yandoda ndakakupa unodzoka wane rekodi. Ndinenge ndakatoipa iko. Saka ndatori reggae zvayo. Ndombodzoreka. Ndakautora version in Negria Love dub. Izvezvi ndotoita zvandinoita. Alright, nchakutorera one. Relax, yeah. Relax. Relax, yeah. Real reggae music, no. So, apana chawaimba unguti relax. Oh, my feelings, huh? Yeah, emotion. Saka unoisa my feelings pamangoma. Yes. Oh, wow. Situation here. I think it's story by Johnson not Gina munhu. Chodza. Bricks usakotsire. Unoti chine munhu ari kuimba genius yacho. Genius zvakaipa. To the world. Ufana uramba wakadaro, ufana umbomira zvo. Shona manje munombe I think yaka terror sirikire vanhu. Shona ndinoimba futhi. Shona ndinoona mbomira.
Apa kutsvaka fashion ka. Potsera kanhamba shamo. Jaja no, yeah. Jaja no, yeah. Ibebi rangu rawadora samwari hazina mosa. Jaja vachandipa mumwe ibebi rangu rawadora samwari hazina mosa. Jaja knows the reason why. Yeah, defunga iwe nenitichawanana mukutaurirana taiwirirana mukudana-dana mukutamba-tamba iwe nenitaiyanana isu ndaisazviziva kuti wendinyengedza tumashokotwakotwa iva twekunyeba iwewe wazondibaya panyama neteni tunonaka unotuda ya asina ndina zvinonaka unozvida yei audi kuzvisha ibebi rangu sikashona futi ndiriko ndiriko futi kushona ikoko ndiriko futi Mari mfesa ari basaidi wamomubvunza kuti sei uri kundiseka. Ari kunakirwa. Kusekerera. Kamwe futi keshona. Wakatsikitsira sha. Nsimza msoro. Tenacious music once again. Yeah. All right. Yeah. Mujashikari ni kugeto. Yeah. Imemwari. Mujashanyari ni kugeto. Imemwari. Mujashikari ni kugeto. Imemwari. Mujadidarisawo riniko. Mutione patino famba tiri mugeto. Mupaone patino famba tiri mugeto. Muzvionerewo zvatinodya tiri mugeto. Nyangwe zvatinopfeka isu tiri mugeto. Vana venyu tayaura isu, vana venyu tatambura, vana venyu tachema-chema, vana venyu tatambura isu, vana venyu tatambura isu, vana venyu tatambura, vana venyu tachema. Uchadira ngoba nefinira pana Junior D. Yes sir. Ukuzindwa se? Ndikuzwa tuma number 2 kando watwena mutwe mugeto. But voice ile rakaipa la. Voice ile rakaipa. Vane moto. Saka stara wonde yani kola. Amvunze. Tinashe. Ende muno garepi. Ndatouya manje, ndatozochiuya manje. Ndiri paHotonburg mazana. Ya ndiri kunwa, ndiri kumbare. Unoza kuti kuno kunonzi. Junior D mtauri. Mbare Park. No, Old Houghton Park. Yeah. Old Houghton Park. Saka utori muHotonburg. Nditori bokuno. Aka extension kwa Freestyle. Takazongo dobwa. Kwese vanguri mahuswa wana na waterfalls. Amuzango. Yeah. Usaona kune nyoka, usamuzangana nacho. Usamuzangana nyoka. Right. Kunoka tisina nyoka, bondo kwakatanga kugadzirwa Houghton. Yes. Saka une ma-albums ere shamwa. Yeah. So ndani ndangapesa uta lately. Ndinonzi Love Codes. Ndori nezimazidzoza nandichitoimba tese. But previously last year ndandine Love Signature. And last year but one and just love.
akawandira kulove stereki Sheka music, udodzokera. torai Udodzokera nengoma. Titi vanodzika. Unopanga selector kuti abate ngoma. Saka waene 1 CD. andine mamwe ari mota Eita upase bozi ndokutopasa music yacho. Bozi munakaita yake acharidziro mwe munhu. Munotoka iwana kupi? Ndani akaimba. Zvakutenda chese mberi. akawanda Nyazondigira chiketi. kulove Kwape ndiwero rapa. Kwendori black. Hanzi kwenda uri black chamwari pakava. ndakasvikiswa nemunhu akagadzira stili Aiwa apedza aivozo kachuka ke. But uyu munhu mutema uyu this guy is black. Wafanana neni panhinyiketa. Oh, one so. aiwa Apa katondipfuura chamani. rudo ndowandanyanya But munoita mashows kangani pagore mujamani? ndakatanga last year 2017. ndoba ndikatanga actually ndikutira kubuilda band andikutenga ma-instruments Through basa rako reboiler making here. refitting and turning Oh, fitting and turning. ndikutenga Wane chiso fa. ndane ma-guitars ndane ma-acoustic lead ne-bass ne-drum set ndoda kutira kubuilda band rakati kure rakati andisikuda mabhand aya atajaira kuti aringangori na 3 tichido pane munhu wepekesheni anenge ane makonga ake ane machimes ake sound nyatso tsvata the real thing Saka ndinongoya ndichingoroka kana vaona katango waka kana cowbell ndikoti ngoma ndiyo ndokwira ndege nyinoroeka. yes zvineka zvinoya dzakakurongeka zvinokurongeka Tange Trevor wo anenge ane basket repekesheni. kana wakana show ya gentleman unoona pailonja paMTV club what the guys vanga especially kupekesheni sound iri live iri more appealing not more even in as an artist not more live kudarika kusanza city Ini ndakazviona pana Mbeu ini. He is more appealing ari pastage than parecord. Yes. Mbeu hey Wedzera indoma languenda kushova Mbeu kunotaura kuchema chete ndototi chema kuti amundichemera ndo varikuzwa anonakirwa nekuchema Anoimba, Mbeu anoimba. Kana drama wake anogona. chidzomba aga abvira but iye anochemawo kamablangu chidzomba yamboridzira matarusi Man? munyamatarusi Alright. munyamatarusi wazvanofuna atisa agurumwa na tu Alright. Saka mese mi practically mukugurumwa na tuku kai. tingangoti kugurumwa na tu bozi ndiye watinonyanyotarisa bozi kana tinotonga ndiye watinochinyanyotarisa kuti is an artist achieve a certain level plus arikubatsirawo vamwe vadiki Saka mune mshiro muri pakare pai. Okay, saka patoni school of music ndikati munongonopenga zvenyu muri mega muri mu. ndingati school of music but pane nzvimbo yekuti unokwanisa kupracticira zvaunongoida kudzidzira plus unongo nemavocal coaches vanenge varipo Saka chikoro. Saka itori chikoro. Kana bana ritokufundisa chikoro. Panotongosvika ngokuti kada. ava unongotera record kama drums unongoza ma earphones ka uchiridza along uwega unokwanisa kuita kama kuita Saka gore ra 2018 tikutazivei. Kuda 2018 I think kunana June enda kuita live chaiwo live I think chambobatana na Manix because Manix is one of my artists anoda Manix Shumba. Manix agari Mbare muno miri muno. angara kuwari mpaka Alright. angara wari mpaka sandwa chambobatana chambotsvaga But ini ndoona kuti music yenyu especially vanhu vanobva out yakaregedza kuacceptwa maplaces akaita fanisa na Mbare
kana paredhiyo yairiri wambozvinotiza zvinotora nguva zvatonotorera nguva ifani kuti inini ndoita music ini ndobhiliva music yangu nditori part yemi nditori music yangu ini saka ifani kuti I'm one of those artists wekuti panouya na taras like pakaya taras kana pakaya this are the show yakaya ndi busy yakanoperforma munhu anenge ari kana ueben good hazvinyatsotiitira zvakanaka like honest kana pakauya reg artist pakauya reg taras yes we expect to give people like me yes but this one we conscious le reggae dance yacho and like yeah, you can put Chuku because he's a big artist and crowd puller and crowd puller but at the end of the day respect to our genre saka zvekuisa ana japreza na Tuku amunyanyo zvifadza it's business mind it's for the promoters sake yes because promoter angada out of my but otherwise it's business mind when it comes to music promoting an artist promoting a genre I believe kuti tinoda kuwana umkana mumashowza adapa you would expect to see Mbare mashow in Abis no Taras kana ne Jakio was there and I'm not saying Trevor no go he's a good artist but he's R&B so at all pana Jakio we need more emotion we need deep emotion we need Mbare we need very emotional conscious match at all yes that's what I believe so but can you imagine namo kubvunza since ana Star FM nevamwe ana ZFM vakati mofana kuvapa ma hard copy ma CDs enyu yes technology we can even send them through the mail I think it's avasikuda izvozvo they want a hard disk but hard disk already under 3 ma hard disk kana madi at the end of the day angoti kopoisa pa flash weza mkompyuta make werid as anogara mulibrary zvangona tibatsira in case yekuti maybe ndarasa CD rangu but of which as an artist I can't let my work slip away. But do you know that 99% of artists in Mbare vana marecords avo? Vana marecords avo is in Mercedes. Marecords ava vakaimba vatomborina. But maybe someone notibatsira. Unogona wakuzodzokera ikoko unopiwa ukopawo. Zvinogona notibatsira. Maybe in that way. But at the end of the day, sometimes as an artist, you need to register with Zimura. Zimura inenge ine copy, inenge ine 2 copies. Kudara. Eka but iyo vari kutaura Zimura yacho ka they have contract neZimura iyo vanodawo ma hard copy yawo kuti kuitira kuti yozopiwa mari nemaroyalties saka why can't you go and for information's sake there's information that we put facility like Yako in the industry I'm known as Genius but my actual name is Ignatius so to get those rights now they don't want Genius they want Ignatius you see yeah, maybe for that reason you could plus tozoona kuti ndera composer plus no one record number record dzekuziva kuti CD number yako ichi yeah saka mimi you believe in the kuno saka mimi you believe kuti izvozvo zvinoitika but I don't see why we should just put maybe 5 copies like they only need two plus never get to because sometimes we cannot afford to make more CDs. All right. You know what to me around. But I'm saying what's the reason behind giving them 5? Kind of 5. Not 5. Still not 3 is. But you know that is Zimbabwe not the 10. That is Zimbabwe not 10. But 10 vachangoisa vachakopa suka 10 years ma 1 to 10 original copies ma different this ndinovananga 10 maybe bamwe leko ma DJs but at the end of the day stuka the DJ is going to get the music from the computer yes but library nandi anongozarudza but nyaya yekutonetsa kapa internet nyaya yekuti imimi vanhu imimi vamwe vari kuti vari kuda ma hard copy from local artists David vanawana David guys let's be honest that music David can't make a copy to send to Zimbabwe let's be honest he cannot do that but those guys under by YouTube they play directly from iTunes cannot from ground to reason anongotora saka ndisoti hapana maroyalties anombomubhadhara like now maroyalties akapesera kuwana anenge 2000 and shiko I mean 6-7
handiziye ya tiri panyaya yemaroyalties ipapo ka handiti ka indoisa music kupi ini ndoisa music papi payoutube handiti tine vanhu vari kunyebera vanhu kuti vanokwanisa kuwana maroyalties vanovawana kupi what happened is ini ndofonerwa ka musi wa2 June kana musi wa2 December ndinongonzwa kuzimura ndienda kuzimura ndizokwanisa kunza kuti ndiana kawana mari yakawanda nokuti that record we are not given unongopiwa mari yako pamwe unogona kungosvika kuti ungonzi pamwe unogona kungonzi pamwe kana kuti $15 yako handikwanisa kuramba because handina record so pa every song yavaridza vatoti bari vaiti $5 $4 I don't remember pa every play not for every song pa every play kana kaipula ka 3 ka wandipula ka 3 wakangopula chini wandipula ka wandiridza ka 3 kwa serious it's my work guys ja sound to produce a song to write a song amana zvakaoma kuti uzokwanisa kuti ndaimba song iwo woiterera uvati apana kaipo ayo unongwashanda zvinhu zvakaoma ku appreciate so inozopinda muaccount mako unotoona tora iri case tainotora iri case iwo nongwazia sei let's say panguri panapa iri kutoroka uziasiyo yakarira kakadaro tagara panapa yapunda kuti nini ndinongoenda kuzimura nditi neshas wakaridzwa ubva pabepa rako kane kuti waridzwa kangani ubva calculations acho ubva kuzita mari yako unotoramba iwe you cannot object because auzive ndakavone 5 drombi ndizvo so unofanira kucheka every month aiwa vanokuudza ivo zvasiyana nelike probably tane oyos music andika oyos music vanokupa record kuti waplay wapakadai ofuti at the end of the day still and kwanisa kuziva kuti zvitwacho you know accept because at the moment as maghetto youth you are not getting anything saka unotombowana ipapo you know how it is in Zimbabwe tangokura chirombe so that element I think vanongona chingori nayo but guys I went to school I did mechanical engineering but I'm still singing winki akaenda chikoro nokusakaenda chikoro music is a passion it's a dream ndambokubvunzaiwo something munotengesa mari kuma-CDs eni ndatengesa pasi kokutengesera kwacho ifani kuti kana watotengesa unotengesa wega unotengesa wega ofuichi hauna kupindura mubvunzo ndiani munotengesa ma-CD kana munopa vanhu mahara sinotopa mahara inini saka ndakapa vanhu mahara right inini wakandipa music yako ndakaisa payoutube am I doing something wrong? No, you are doing something good because you worked hard for your name because ndiri kunyanya odaka pauri pandokupa CD kuti urise payoutube ifollowing kani yako but wakazondorova necopyright aiwa azviite kaba azviite ndo zviri kuitika ndofana kuuya kwaurika togara pasi akoma onaikai zvakamira zvakadai what do you think you discuss something before you just hit munhu necopyright iwori wakamba because ndokamba after the end of the day ndokamba because the wider help guys we are not being played by radio I'm not in I've done music I don't know how many tracks over 400 tracks but I'm not that known but by YouTube you are known but yes YouTube ndakutanga following now you get people calling you because they want something by YouTube so why would you hit someone nema copyright yeah kuto ata to ulinkwe with the right people because at the end of the day what you're looking for is the right people at the right time and let's look at Nito. I'm not saying Nito is not a good dance artist. He's one of the best. He's not the best but he's one of the best guys but he's at the right place. But ichinzwa manje inini problem yandinayo ka is it every time yaunondipa song yako iwe kana kuti sometimes ndopiwa neshamwari dzako sometimes ndopiwa neshamwari kana na producer sometimes because kana ndaiisa pa Facebook banga I don't see anything wrong with you taking it over waiza I was getting nothing already guys saka udoti zvikupa public ndingoti izvezvi ndiri pazero akoma nditori pazero so I'm not the one but how many people do know me but I'm one of the best reggae conscious artists but I'm triple zero so you taking my music would you publish on YouTube in personally I would never hit you for copyright if I want to hit you for copyright ndinotanga ndauya kwa right I've done 3 albums before and you have taken them ndikakupa idzi mengwa moita se mopostanga I don't care because ndakaita se ndakaita ndikupe ndinakato approach at the end of the day akoma ndisewo following yenyu yakapenga ndite kuti ndinechi spotlight if I want my rights I'll do a new thing a new song it's now the humble buddha akoma ndine song yandika toita say we talk over it kana ndirifunga kuda mari but at the end of the day sometimes triple zero guys get this guy we need that link that's why ka uri kuona inine following yangu ka yes which you worked for hard unengokashanda guys vanofunga kuti zvakabva nezuro no ende vanhu vacho vari kundova nemacopyrights
aiyo kana even vakudhara anditika kuti vaende kunana England kwana kwese kwavakaenda is through me that link. Sometimes it doesn't really make sense. Because we have Tawanda Kampira, we have Digital Chris, we have Trevor Jacob, we have myself, Ghetto Crown King, and we have some other guys, but my one abaskasikan. But can I tell by internet? Zvatrukuita isusu tukutoita kutobatsira mageto youth kuti vakwanise kudya. Pusha music. Yanga kuita nemakombera kuti anozowana vari kufunga kuti vanowana following yangu ini azviite manje guys. A name has to be worked for kuti munhu aziziva kuti kuna jakiwo guys anenge ashanda ndandataura zvingati music inorwadza tinoona kuti inini I become very emotional when it comes to music because it's part of me. It's me. Yes, I'm a fit and 10. I'm a mechanical engineer. Yeah. But other than my job, I would have left my job for music. But because as it stands, with music, guys, music is a life. It's a career. Kiwa we gave him 45,000 when he came here. Yeah. But do you think Maria no benefit? I don't want 20,000. What takes away 20,000? She benefit and because you can have time on your song, guys. So music should be taken serious. It should be taken seriously. Morgan, let the Jacko America understand. But those guys, they don't just eat that Maria. But you know not one because I'm Zimbabwean. Wherever I grow, can Jisumu can flag. Muslims are flag in Zimbabwe. At the end of the day. That's what I try to say to these young guys. Wherever you are. Kuti inini music and ruisa. Muslims are Zimbabwe. But apana wacho vakanti disturb. My manje library Zimdancehall yashota. Kana ivo vakarasa music ne wana kusambira. Zvacho zvimari kusenda. Ndakabvisa music zevanhu vakawanda. Ndakaibvisa. But you know, in music, I want to tell me you can have a time you get used to choose what. So you can record the song every day. And then go. It doesn't mean good. When boys to men who have got about YouTube, but the music ends, not published. You didn't go record about another say. But I got to record music young and also music and represent this record. But you know, and these are guys can't do some drive and drive, but no corrupt. Can a computer no be? Can a computer no be? And then no computer, I doesn't even know how important that is. And it is a $5. I'm question. Let's go and that question in the music industry. And got to understand and to understand what I run. Someone you need to appreciate the person. The only person maybe other than you, I can appreciate Mbare Munum the response. Yeah. Do you know that? And it's grown. Guys, there's my big guns. Wakakura wachi support on Mbare, but ndaka appreciate one more response. Kuti mdala makaita board apamba sina mimi sina kwenda ku England. Ndisiri kutodzidza uchikoro kwandiri. Maybe it's not free. Vari kufurirwa nevanhu vari kubva kuEngland. Asikakwanise kutombesa music yacho paYouTube. Hazunopiwa maroyalties. From where? Anokubati mapita kupi. The music rated 212 views. Gorerese. Yeah, what views Gorerese amari? I've done it on my page. I've done it on my page. Yeah, no good. Vataurira kuti 6 months. Pandakatora music ndisa kwangu maviews. Less than a day, less than 4 hours. Music yana 400 views. Ndozviri kudiwa pasi kudiwa kunzwikwa ka. Nama saka mina kuita kunzwikwa kama appreciate. Yeah, maita basa German. And before you go any further, Mbodai kuti not nasi zvako. Unozoti zvinhu zvifambe ka especially ndokwana neshungu dzaonadzo. Atozombotitira majingozi edu. Ndinoti keta. Ndineta. Junior T, Mad Minox, uchikanda. Hosi patine chipula apa tichikuisa futi ka. Iwe unongoti voice zero. Rako futi lichibva rataura. Sakune kuchitenderera zita. Wobata mnyaka. Saka imweni kinyatufona ugare chi. Maida bochiti timoresera vanhu vari kunze kwenyika motaura kuti muno contact kwa sei.
Vanhu vese vari kunze kwenyika inini Generations. I hope you'll be following me paGhetto Crown. Rambai muchifollowa muchilike music yedu. And music yangu inowanikawanika ipapo paGhetto Crown ipapo. Then Generations Music is my page. Post here and there muchingoona. Saka muna hama dziri kunze kwenyika. Hama dziriko. Kana dziri munomu futi. Nyado hama Moresa nemazita nekunyika kwavanogara. Mainuni Mbare is in the UK. Yeah, I hope mukumchandoona ipapa. And then my wife at home, my wife and my son. I recently had a song. Tinashe Tyre. I did a song, Just give me a son. Yeah. It's all I used to pray for every morning before I sleep. Yeah. Just give me a son. Yeah. And one thing that I ask from you, my Lord, is make me a father, no. Cause I wanna be more than a father. I wanna be more than a father. I wanna be more than a teacher. I wanna be more than a daughter. Help me just to know. Saka ko kuma contacts manje, phone number kana munayo. Phone number yangu is 0773 555 951. 0773 555 951. Muzimbabwe ko. Muzimbabwe +263. Ngada ngondisponsor oba band rangu randiri kubuilda futhi. Ndidzo number idzodzo. Kamuna email. Email is mugogoignatius@gmail.com. mugogoignatius@gmail.com. Ignatius yacho na TIOUS. All right. Amite. Saka vanhu vekunze kwenyika nevari muno mapesa kwa Morisa. Vamwese vari kundiziva kunotona nasilai mnandi carbon contents carbon ndiyanondigadzira madhodha naye malive live instrumentation live baby relax cause I always pray that I will come back home. Come on baby now, yeah. And ndiyandoita naye ibhebi rangu silai mnandi, yeah. And everything I do, everywhere I go. Yeah, TDS. Oh, all right. I wa maita buja man. Makanyanya. Awite wakini.